Apa ndine mukomana wangu anogara kutauni. Ndoita sei? Ndoita vakomana vangani? Asi kadhena munhu akanyarara. Vakuru vakataura kuti hakuna chinhu chinotanga nekunaka, chinhu chese chinotangira pasi. Ko ndakangofambidzana naye zvangu. Totanga kuti wakaimba yedu kubva pamavhu kusvika tikwire pamusoro. Ha! Ha, asi kandenya haiti. Ha! Aiwa asi akanaka. Aiwa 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 aiwa. Kandenya ari right. Zvino ndoita sei kuna Kudzi apa ndakaramba ndakati kandenya handimude. Ndopinda newei ipi? Ndomuda hangu ndochengetana naye ini. Uyu wekutown ndotomuramba ndototi aa handichadi. Hey. Ah, plus wekutown anenge ari kunyepa. Haana kuroora. Vakomana vekutown uku. Ah, vanonyepa. Vakomana vanofanira zvekuglowa glowa vanonyepa. Asi uyu ari right nekuti munhu watakakura naye mumusha munomu enge munhu wandoziva unhu hwake. Zvino wekure uyu ah, aiwa kana aiwa uyu ari right. Aiwa Kadhenya ari right. Tokwanisa kuchengetana tozotowaka mhuri yedu. Tozotoita musha wedu. Enge anokwanisa kundichengeta enge tokwanisa kurima. Ah, wekutauni uyu. Ah, hapana. Hapana, ndinotambisirwa nguva. Manaka, manaka. Ai. But machinda aya po iri abva anditamba apa. Nangu ka. Ah, chandazomboda kuvharira hangu kandenya so. Takatongoita straight zheti nakandenya ka pamwe izvezvi izvi ka. Ah, tori patori nani so kuti kubapiwa zvisina nebasa kamari kama saka ndombosvika sei kwandoda kuenda kwacho. Apa murombo zveshuwa ka. Ah, regai vakuru vataure shona dziri deep so. Vati murombo haarovi chisi chine nguo hazveshuwa. Eish. But ah, uyi ah, ndoda kumboona ipapa pacho kuti pachabuda ipapa vachange vachimboti chii hazvisinei. Ah. Ya, saka bo boss. Aiwa, boss. Wasimbisa chawa. Aiwa, hama tiseva bo. Aiwa. Apa kampani matitodike nako. Apa tauda kutoita comms manje dzekuti tifonere ku kwaWedza Market. Oh, eh. Kumutararo. Tosangana nawo papi pacho pa. Regai tichizwe comms dzacho. Alright. Takuzoita mari. Ita mari. Vana vanatira. Eh, mdara Wedza. Kori mwana akaita mushubuli waona lapirikitalikisho ishi wangana muloti kwekwechelewa shitabo kati muntu akalongeka zeze ataita zitumbwi zitumbwi ya ya akaradzikwa nemapiritsi ehe tida kuti uye naye akarara kudaro so tomuisa pasikero titoonesane izvozvi izvi tida kuti apatike atoo ikokoko tiri bhowa murungu Safa nemari. Aiwa, nyaya yakanaka. London inoya. Nyaya yakanaka. Tione kamupfana kedu. Mapana. Makanaka here mukati? Ah, mukati makanaka. Waita dosage chaiyo chaiyo. Ndo dosage. Aiwa. Anozoona. Oh. Hakuna toenda kuno kaskera kakadaro. Kuno kaskera kakadaro kampana hapana hapana. Dzatopera. mukaka. Hame dzako dzidzi dzatopera. Aitoni mpana ari kwena. Chikomana. Mapana. Right, masekesa. Wadi. Ndikufamba. Nyaya yakanaka. Murikuzvigona sei? Umbowatsura. Hapana, ndombori busy zvangu tombotarisa hangu wangu madiamonds ndaitombotengesa kumashuro uko. Hapana, unofanira kutozvikanganwa izvozvo. Zvakapera kare kare izvo. Izvozvo takadototi handi unoona isusu tinoshanda nenguva mbana. Apa pane zvimwe zvinozoita kukanganwa ka. Handi wambonyatso. Mbana wangu, tinoshanda netime. Isusu tokoshesa time. Handiri kumabata. Mari yatapiwa naboss. Handiri kuziva kuti isusu tine expense redu ratakawirirana pa remota plus takakutengera tunhu tunotonhorera eh. Saka buritsa mari yacho kuti imimi buritsa ka mari mbana handi wakati mari hatindiswere uzokubvunza kuti chipi wakatoti akumberi mari 300 mari eh. transport tumadopa zimpana twatakazotenga imwe mari handiri kuona mpana isusu manje ka takawirirana tiri waya ndoyatiri kandi totemba kakuti jagoni rakakura kapasaka munenge mazongondinera pasi petsoka ngokuti pama handichambozozvizwisi plus manyuma markets aya tona tichingotipinza mabhosi akanaka maona mabhosi akanaka bhosi inodirwa peturu awari hafu kudaro wanowatodondedza mota iyi haifambe nemvura saka pautoshora mabhosi edu ka Chiburitsa mari kamfana tione Chiburitsa mari yacho ka. Titori nemwe rimwe round. Amboda mari imimi. 300 mfana. Ah, Taitofanira kutoti 350 but semfana wedu ka. Totongoti 300. Mafana. Mamuri wangani? Mamuri wangani? Mamuri wangani? 300. Mamuri wangani? Mamuri wangani? Ani mamuri 3? 100 ka pamunhu. Tisapedze nguva zvingatingoti gagagasa varume sezvatangoita. Aizi rangu ka. Izwai ka. Mukono kuti chii? Regai tingotoita short inoti gagaga handiti ka. Toona kupedza handiti. Eh, chiburitsa mari ndo yatiri kuda. Mfana tingada kuburitsira pfuti mfana. Ayo haudzosi mari mfana. Tuti 3 wire, 3 wire. 3 tokwana. 3 wire. Mabuti. Ndo mari yatobuda. Mabuti. Kutseki mbana kahovhorosi mani. Kabhibho. Hapana wakabva kunzara. Beka majara kamachangzini. Ye? Munofa nenhamo hapana. Waona here kufamba kwakaita? Eh, wakaona Kampana ka. Ah, eh. Aiwa, kampana. Newe mari profit. Wakadhakwa. Newe profit. Hapana waziza. Kuenda paya paya pawaifona paya paya kuti pari kunaka pakabhavhurwa mai manje paya ndachitobvunza ndikati kumpana wangu mabhuti anoda Kandenya akagara munyika yeMozambique iyo yaaisaziva achitambura kwazvo. Hupenyu hwainga hwakamuomera panguva iyi zvekusvika pakurarama nezvinhu zvekunhonga mumabhini semunhu anorasika njere. Chainyanyonetsa apa ndechekuti haasaigona kutaura nevanhu vekuMozambique munzvimbo yaakasiiwa iyi nekuda kwekuti mutauro waitaurwa ikoko haasaitounzwa zvachose. Anga asiri padyo neZimbabwe uko kunopota kuchitaurwa Shona yaanonzwa. Akadzungaira nenyika iyi achiwana chikafu paaida nepaaisada, achirarawo dzimwe nguva paaida nepaaisada. Kana chiri chando chakaita madiro aJojina kumurova pachaidira, kana dziri mosquito dzakamuruma padzinodira. Asiwo mukati make aiva akagutsikana kuti zvemazvirokwazvo diamond rakanyura ndakavharwa naMasekesa neshamwari dzake. Asi panyaya yemunin'ina wake Shoti yaimudya ichiramba ichimudya ichiwedzera ronda mukati mwake. Iri ronda nevende iri harina anogona kurivhara. Ukuwo kumusha kwaiva kwangosara tete vake chete hanzvadzi yababa vake, tete mai Jona. Tete vaingofunga kuti mwana ari kushava kwaChiyadzwa uko kwaanoenda senguva dzose achindotsvaga tsvaga ikoko. Zvekuti vana ava vakazotorana vakaenda kuMozambique tete vanga vasingazvizivi. Vakuru vakati ivo kusina mai hakuendwi. Ichokwadi kuti vana kana vakararama upenyu husina vabereki hune mukana wakakurisisa wekuenda musango. Paironga Kandenya rwendo rwekuenda kuMozambique mukati mwake aida kuzodzoka achisepuraiza tete vake nemufaro mukuru. Asi izvi zvose zvakakona n'anga murapwa achida. Nhasi uno tinomuona akarasikirwa nedhaimondi raakashandira kwenguva refu pamwe chetewo nekutadza kuziva kune mwana. Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene. Tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Iya yemeni iya hosana. Ayayayaya saka wadii kudzi? Hapana ka. Wa here? Ah, ndakazozozikana riya rakadzokera. Kunyepa kunyepa kwako iwe. Kunyepa hanzi akadzokera zvazvadini? Akadzoka kumurume wake uye here kana? Akana. Kupi? Akadzidzira kuzimudhara. Mashura kuchanyepawo ana kuti. Ndinoona chokwadi zimudhara racho kuti handina kuriona here. Iye ane nhumbu anodzokera akudzokera kuzimudhara kati akarwa nemumwe. Vanga asina kana kubatsira kana kanapkin zvako. Nenhumbu yemumwe mune. Saka akakunyepera mudhara woti ndine mwana wako. Ah, ah. Zimudhara riya nekuda ndofunga rakapusawo kana rakadyiswa nekuda mwana kwakuuya kotomutora maina. Kwakutodzokera. Kwakutoenda maina. Ii, mai mwana makuna kuna munyika. Asi Mvura haitombonaya. ha. Kwakuti mvura inonaya munyika. Hainayi nemashura tiri kuitirwa haya. Ah, mvura Ah, haitombonaya. haimbonayi bai. Ah, ah, ah. Oh. Mama vangu vakatoti ii mashura pandakatoudza nyaya yacho. Eh. Ah, Wakati mashura. Mwana wayo anenge hure chete uya. Oh. Ii, zvakaoma. Naiwe, ko sekuru wako wacho uyo urini? Nini yabvunza ku asikana wako ada kana. Kana, aiwa tanga. Ndakuziva. Kana ndikutongobvunzawo Aiwa, zvangu. kana. Ii, kana asikana mati ndingadaro here sha. Kungobvunzawo pamwe kusango kune kune shumba, zvinyaride, zvii. Pamwe anogona akaryiwa ikoko. Ungomutyira kuti Ii, asikana ndangobvunzwa kuti ariko here kuti pamwe akusisina. Kana Vakutoada sekuru vangu ndangobvunzawo zvangu. Achiriko, wakambonzwa nezvake kuti ariko? Ah, handisi kunyatsoziva kuti achiriko here kuri. Zvikudya moyo. Zvinondidya moyo nokuti mama vangu vasina mufaro chokwadi. Dzakutosvika 3 months asati adzoka. Kana kumbooneka zvake. Saka mukufungei asikana naye kandei? Mama vari kutomboti ah, mama vasitona mufaro vari kurara kana kumborara zvavo. Ah. Zvekutovashungurudza izvozvo zvekuti sekuru vangu inini Eh. nehanzvadzi yavo Eh. kuti vamufonere Eh. hawana nhamba dzake kamunoziva kakuti Haafambi nefoni ndakakuudza kuti uyo anotambura nhamo munhu anofamba nebhutsu yakashama kudai foni Aiwa. anoionepi Foni akaenda nayo. Ii, ana Asi mai. paakagumisa kutaura nawo aiti hanzi foni yake haichanzwisisika kuti inogona kutongodzima. Padiko mafoni anosikirwa mabhatiri kumasure ndofunga mutape foni yake ka mafoni acho anotobhuswa kutoisa pasola kubhusa bhatiri uye ane nhamo uye paniko unoti munazomuridzira bhero unotomuridzira bhero padenya wenyu Ah, nyangwe ugowaseka zvako kasekuru vangu. Izvozvo handisagire kuseka zvinotondisunungura ihi kuti ka- uya uya atori nenhamo svinu chaiye Ah, chikumosheka kwawo chete kusaoneka kumba ka. Ndokutoti moyo nokuti aisambopedza kana mwedzi chaiwo asati auya. Izvo zviri 3 months auya otosvika. Alright. Ihapeno asikana, muchadaro munhu akadyiwa unofanira kutaurira baba mama wako wanatsokonfirma kuti mukomana achiriko. Asikana tezai huni zvamunenge mangomira. Ini mai vaso ndenda kwanisa ndoenda ini. Nyaya yaunototaura ike. Eh, Yabva yatondi. tsvagai huni asikana tiende time time. Eh. Oh. Zvakaoma. Aiwa apo hapana chakaipa sha. Apo wangomira uchatsvage huni. Ini ndiri kutotsvaga handisi kutombomira. Rega nditomborova kari kalanji because hey, ah, nhasi zvabhadhara. Ah, zvabhadhara. Ah. Raratodoka zve. Pasina kana kumbowana something ah, plus ka kwakangu kejembe ndinako muhomwe anozoona kuma 77 apa ndakutsvaka hope manje. But zvamai manje apa handitombori bho. Ah. Iko ndazotambura ndazogarisa futi munomu. Akomana. Yave mwedzi mitatu kai. Kutokwana kumwedzi mitatu ini ndakabva kumba ndichiti ndinodzoka manje manje. Apa nzvimbo yandiri yachona. Kuti nditi ndingataura nani zvake mumwe chete angandinzwa hapana. Language yacho yavanotaura kuda ndo chiputukezi dai vaimbotiwo mbijana mbijana chirungu ndaimbonzwa. Ah. Upenyu hwakaoma wakomana. But masekesa ka masekesa masekesa ah, moyo wake wakati kurei nyangwe paari izvezvi ka anotozvisimbisa chete asi ondinyudza zvose? Diamond rakanyora zvake haisi nyaya iyo haisi problem kuzimba mukakazve Mazano chitubu ndongondodzoka kubasa ndondoshanda mudzimu namwari vanongovhenekera futi but manje zvazondinyudza mwana wamai vangu nababa vangu manje ndoita sei? Zvigona sei masikisa asi akashinga murume uya chindauya kati yemana chiadza imomo haana zvimedhara medhara But manje zvandakuita manje ah, the best way apa nzira chaiyo chaiyo yakanaka yekuti ndirarame zvakanaka ka nekuti ndakutoita kunga ndorwara ke ndakutoonekwa sendopenga njere njere dzangu dzotoita sedzotomhanya muchini inini futi toita sei rega ndidzoke kumba rega ndidzoke kumba njanji ndamboionapo ndakanzi ukatarira kunoenda zuva ndiko kuzimbabwe and njanji iya ndakazvitarisa chaiko yakatarirawo kunoenda zuva chiitarira zve uku kunobva zuva saka vati pabhodha paya paya asi hakuna kusiri kufa hakuna kusiri kufa hakuna kusiri kufa chaiko hapana panoda toshinga semuruma tondoshinga kundopinda mati nepasi pebridge here ndakanzwa kuti pana matsotsi ka akawandisa paya anonyeba kuita masoja futi manje nepadenga pachona kune musoja unenge ari muzitawa uko Asi haa ndoshinga chete tikangosvika paya patakakwirira mota paya ndakutoziva kufamba kusvika kumba haa handimbotadzi toziva kufamba kudzoka kundosvika pamba chaipo zvisinei asi masekesa ka masekesa haa haa rega ndimborwadza ndinadzo izvezvi asi Ndichakutsvaga chete. Ah, ndichakutsvaga. Kandenya akatanga kupinda munzira kudzokera kumusha kuZimbabwe mushure mekuzvishingisa kuti hapana kusiri kufa. Semunhu waisaziva nzira yekudzoka nayo kumusha, akangoronga zano rekutevera njanji aine chinangwa chekusvika apo paya pavakapikirwa nemota nana Mabhudhi naDanger. Asivo mukati make maiva nokurwadziwa nekushungurudzika zvikuru kubudikidza nemwana wababa namai vake Shoti kunyangwe zvazvo aizvishingisa semunhu wemurume. Ngationei Kandenya achipinda munzira kudzokera kumusha kuZimbabwe.